Tinokuchingamidzai zvakare munzvimbo yaChief Makuni umo matakwanisa kuita rombo rakanaka rekusangana nakansela Kachidza kuti vakwanise kutitsanangurira kuti chiitiko chakadai, chiitiko chinosuwisa chiri kubata sei nharaunda. Kansela, ndinokukwazisa. Ah, Tinoti mukwanise kutitsanangurira kuti chiitiko chakadai ichi, chiitiko chinosuwisa, tinoti mutitsanangurire kuti zvakanyatsofamba sei sekunzwisisa kwenyu. Sechiitiko chakaitika munharaunda ine muward 5, ine ward 5 munharaunda yaChief Makuni, ini ndakava nekusuwa kwazvo nezvakaitika nekuda kwekuti ino ward ka inova ndeine mitumbi mitatu, 3 vanhu vakafa vari muward muno, and age yavo vana ava vana vechidiki, hapana atasvika kana 20 years pau3 hwavo. Saka imwe family, vanhu two vakatovigwa pamwe chete, vakachemera pamusha mumwe chete, vakafa vari two same, vachibva musame family, nemumwe one anga ari kune family yakasiyana nemamwe mafamily. Ichi zvakaita kuti ini ndibatikane zvekuti kana iko kwacho wanga vanitimisira nemachechi, toziziva kuti vanoenda kwavanosangana vachiita mazuva avo 6 kana 3 days vari kumadziva vachiita zvekuita. Saka burikidza neko vanga vari ikoko, dziva ravakanga vaenda vanhu, Chief Makuni, I think vaigara vachitaura makore ese pavanosangana kuchisi masati kuti mamwe madziva anoenda sedziva iroro, idziva rinoera iroro ravakaenda kunoita Jorodhani imomo. Saka izvizvi sechiitiko chakaitika, hatichazinyatsonzwisisa manje kuti nekuyera kwarakaita here kana kuti ivo semaprofita wane zvimwe zvavakatadza here kuita padziva iri, sezvo ivo vari kuti haisi first time kuita se kuita Jorodhani mudziva iroro. Vari kuti last year vakanga vachimboita Jorodhani mudziva iroro. Saka nanhasi tichiri kubatikana nezvakaitika pachiitiko chakaitika kuti mutumbi 8 zvitunha zvinowanika panzvimbo imwe chete. Ah, zviri kubatikana. Saka kansela, tokumbira kuti mutiudze kuti ndezvipi zvamunodzidzisa nharaunda yenyu pamusoro pechiitiko chakadai ichi. Nekuda kwechiitiko chakaitika ichi, inini ndinoti kuteerera mashoko anogara achitaurwa nevakuru venzvimbo chinhu mashoko akanaka stereki, nekuti ipsa ipapo wasati waenda, chief wakatogara watotaura kuti musapinde, musaende ipapo, munosangana nezvamusati masangana nazvo since, nekuti tikatarisa age group yevanhu vese vanga vari pachechi ipapoka ndevechidiki vanga varipo. Saka vaiva nekupikisana nezvaitaurika pachi nachangamiri, nachief Makuni. Hakuna here dzimwe nzvimbo dzinoyera dzinoitika dzatingati hatizivi kuti zvakatomboitika here kana kuti hazisati zviitika, dzinogona kuitika tsaona dzakadaro, nzvimbo dzinoyera? Muno munzvimbo dzinoyera dzakatowanda. Iyezvi tine mamwe dzimwe nyaya dzinotombotongwa nachief Makuni, vachitofaini kubhadharisa vanhu vacho, vachienda vemachechi ivava vachienda kumakuwa, vachinzi vabatwa kumakuwa. I don't know kuti makuwa anenge vachiitei, zvichitoonekwa vachizodedzwa nachangamire vachitaura kuti vachitobatwa kuti zvishuwa vanga variko, vanga vari kumakuwa vachigadzira kumakuwa kwacho kunova kuno chief kwaanorambidza, zvekutoti zviitiko izvi vazhinji vacho watova nekupikisana kwavanoita nachief. Pamwe ndiri kutoti sekuitika kwaitika izvi, watonyatsokuona kuti hazvishuwa zvatinoita zvezveke zvingadzikire zvavanogara vachizitsurwa nachief. Kansela, tinonzwisisa kuti hurumende yakabatsira. Tinokwanisa kuti mutsananguriro kuti zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti hurumende igobatsira mhuri dzakanga dzataura? Ah, ini ndinotenda hurumende nerubatsiro rwakapa pachiitiko chakadai ichi kuburikidza naMP vakamira mira zvekuti asataikwa hapana kwataigona kuzviti rubatsiro rwose taigona kuruwana. Mungabva matiudza kuti ndi MP vapi? MP wedu atinao muno muti Comrade Nyabani Tendai, MP weRushinga constituency. Saka ndo vakamiramira kuti vanhu vakanga vawira nedambudziko rakwanise kuwana rubatsiro rwakavakura? Vakwanise kuwana rubatsiro rwechikafu chatakawana, even mabhokisi ekuti vanhu vawigirwe takawana, zvepapa nemagumbeze atakati vanhu vawigirwe. Saka haatotenda nezvakaita hurumende mukati medunhu rineri. Tangoti mukupedzisa, mungatiudzewo here rumwe rubatsiro rwamungade kuti hurumende isvitse nekuti dambudziko iri harina kuperera ipapa, pane zvimwe zvinenge zvichiitika? Tandiri kuti hurumende ikwanise kuendera mberi ichitibatsira, nekuti vasara vacho ivava vaka wasiya mhuri. Wese ndana baba vakafa, hapana mudzimai akafa, saka mhuri dzasara dzisina ana baba. Tida kuti hurumende yakwanisa kuramba ichibatsira, chipa rubatsiro. Kune mhuri dzafirwa izvozvo izvo, tiwane kuti vawane pekutangira, nokuti zvinhu zvakatooma panguva ino zvicho, havana kana pekutangira. So saizvozvo izvi. Aiwa, tinotenda, kansela. Tanga tichitaura nakansela Kachidza, kansela wekune kune imwe kune nzvimbo yeMakuni uko vanga vachititsanangurira maringe nedambudziko ratakawira naro munzvimbo yeMakuni. Nzvimbo yamakatira kuZimbo Life yakabatana neSly Media.